di market. Ya. Ya.
Fimbo yakanaka usha Makanaka Baba pangwatemani ruano, makanaka Jesu we Nazareta. Nyangwe tine masodzi pamatama nekurasikirwa, aitinongotaura kunaka kwenyu noumambo hwenyu. Masikati ano hama neri kudai tinokutendai. Matendera Baba mutumbo wa Joshua kupinda muno mukati meimba ino. Tinonamata pamberi penyu Baba kutsvagawo nyasha dzekunyaradza hama neshamwari. Vadikanwa vasiyiwa mudzimai nemhuri. Hakuna mumwe anogona kunyaradza kunze kwenyu mwanakomana waMwari. Hongu vanhu vanouya vachibata maoko vachiedza kunyaradza, asi havagoni kunyaradza kupfuura imimi mwanakomana waMwari. Vamwe vanotorwadzisa vachiti zvanyanya, rufu rwanyanya, ngatimbofamba tizwe tatora munhu, asi shoko renyu rinonyaradza zvakanaka. Varora vanoenda vakafara, vakwasha vanoendawo vakafarawo, manexi door vanobva pano vachienda vakafara. Munhu wese achafara nekuda kweshoko renyu. Masikati ano tinokutendai Baba, makatungamira mutumbi wemuranda wenyu kubva kuNew Zealand kusvika muno muZimbabwe, iye zvino mukati meimba yavabereki vake. Baba, masikati ano tinokudza zita renyu, tinokutendai pabasa rose. Takungokumbirawo mweya wekunyarara pakati pedu. Pane varemerwa vari kuchema zvakapfurikidza, tigone kugamuchira kuti Jehovha wakatipa, Jehovha watora. Zita raJehovha ngarikudzwe pazvese.
hatituki Mwari nekuda kwematambudziko. Tinongoti Mwari waita sekuda kwake, watora ruva rake nenguva yake. Masikati ano ndinokutendai, tinoisa zvose Baba, kunyange masevhizi achaitwa pavanowo vamwe vachatenduka vazivo Jesu nekuda kwemuranda arara ari pakati pedu, sezvakarehwa nomumwe muranda Isaya anoti negore rakafauziya ndakaona Mwari. Umwe munhu ngaaone Mwari manheru ano, ngaaone kubata kwaMwari manheru ano. Tinokutendai, tinoisa zvose mukati meruoko rwenyu. Mazvita Jesu, kunyange vana baba vedu vari kutungamirira vari pakati pedu, tinovaisa mukati meruoko rwenyu. Vagone kutipa chingwa cheupenyu chinonyaradza upenyu, chinonyaradza mhuri, chinonyaradza mudzimai yasiwa, chinonyaradza vese vanatezvara naakwasha, vanonyaradzwa neshoko renyu. Mazvita manheru ano muzita raJesu. Amen. Tinoda kutenda Pastor Mswaka Mwari kabisa. Yes. Tinoda kutenda Mwari naita evangelist. Ana sekuru nakada sekuru Njitimani vanatezva kana vari padhuze zvakanaka, vari padhuze nekuva Njitimani tezvara kana vari padhuze. Kudenga kwakanaka, kudenga kwakanaka, kudenga kwakanaka, kudenga kudenga kwakanaka, kudenga kwakanaka, kudenga kwakanaka, kudenga kwakanaka. People Garu. That is therefore this money plug. Tezvara kana varipo na sekuru Njitimani anyone vari padhuze manyai kana tezvara vari kudiwa mukati, tezvara vaJoshua nemumwe chete kumhuri yekwamaingeni kwaNjitimani. Pindai mukati vana baba, mumwe chete makamirirwa imomo kuti programu igopfuurira mberi. Thank you. Tinotenda Mwari, tinotenda zvikuru Baba tezvara, tinotenda zvikuru Pasha wedu ave pano, kuti wake wave pano, nasekuru Njitimani auya zvikuru ave pakati pedu, vauya vamadzosana namai vasvika vari pano. Ndinoda kumbirwa zvakare kuti Red Doves vanoda kuti vatarisa vogadzirisa vasati vaenda, asi body belief vanoita zvoitwa mangwana nevanhu vose vanoda kucheka. So ndangoti tisati taramba tingoita tichiimba nekuparidza nekunamata, tingoti muzukuru vasvika, Pasha vasvika, azvino
kutenda. Saka ndinotenda ngaive zororo ndakusitora kutenda zvikuru basa namabasa kutendeka kwenyu kusvika patasvika kushanda zvakanaka uya nemukuru wedu pamba ganzikopfuura kucheka kucheka avo vaimbi vachitiimbira vanenge vachicheka tichipedza kuimbirwa tichazowana manzwi kubva kuna Pastor Muswaka vachawana manzwi word of encouragement. Murume uyu he was a man of faith kubva day one kusvika paasvika saka hazvisererani padhuze saka zvinenge zvakanaka kuti vanogona kuimba vange vachiimba then Pastor Muswaka tichazovapa time yekuti vawane manzwi avangataura. Tine service zvakare na7 o'clock nhasi manheru kune vanenge vaine zvapupu vaine zvakawanda zvavangada kutaura pamusoro pemurume akararama upenyu hwakanaka achida vanhu. Saka tichakupai mukana iwoyo then mangwana tichazowana vamwe vachazowana kutaura zvakare. Mwari vekudenga vachikudzwa. Kana pana anogona kuimba ari pakati pedu uyai muimbe himwe imwe chete. Tapedza tichazokumbira Pastor Katibu achanamata ndozopa Pastor Muswaka. Pastor Muswaka muri kundinzwa vari baba? Yes. Alright, vari kundinzwa vari panze and ndoda kuvatenda zvakare. Pastor Muswaka vakashanda nemuzukuru wangu kuPeter Marisburg vakashanda naye zvakare ini ndokuchizopfuurira pamberi ndinaye tichinamata tose kuAFM. Saka zvokuona takadai pane mapastors akawanda amwe achauya, even the president of the church takavataurira kuti tine nhamo kuno vari kuziva udegwa zvatiri kuita pano nekuti murume uyu aida Mwari uye aida vafundisi vake aida vanhu vose. Ndochiramba tichiti ngatibatiranei tirambe tichiimba tete. Mwari ngaakusimbisei muzukuru, Mwari ngaakusimbisei. Be strong. Sometimes hatina manzwi asi Mwari wamakatenda kwaari iyei ndinoziziva kuti anoramba achiucomfortai tichitarisira kuzosangana navo ndokuti vanogona kuimba timbire hymn kana varipo. Tisaita sepanguva kuna mufundisi Muswaka wane manzwi uye Pastor Muswaka ndovaita PA system iwe pano kuti zviitite zvakanaka tinzwanani. Mwari vekudenga vachikudzwa. Kana pana anogona kuimba ari pangadai atosimudza maoko kana varipo taimbirwa nokuti mukasaimba ini muzukuru wangu sekuru wake ndogona kuimba futi kupedzisira moti sekuru wacho mufundisi wacho muzukuru wacho aingoimba ega. My fondness, thank you so much. Ngani kupe my fondness ndipe my fondness Mike ndiwo my fondness Muswaka vari pakati pedu. Saka ngatiimbei tichiramba tichiimba. Rufu rwemuranda waMwari akatenda kuna Mwari wake nandasi akaprepare akaziva kuti pano hatigari. Apo Jésus, Alléluia.
Ndoda kutendai kare Mwari wamasimba ose, Jehovha wekumusoro-soro. Maita henyu mweya mutsvene matibambisa munyasha dzenyu kubva kunzvimbo yatanotora muranda wenyu wamasimba ose wamakatora kubva panyika yavapenyu kusvika pano. Ndoda kutendai mweya mutsvene, tinoramba tidzoka pachigaro chenyasha, tichikumbira nyasha wamasimba ose, tichikumbira kunyaradzwa kunobva kumusoro kwamuri. Tinyaradzei wamasimba ose, takarasikirwa nemuranda wamasimba ose wamakabvisa pakati penyu. Ndoda kutendai saMwari, ndoda kutendai Jehovha wamasimba ose. Simba renyu mweya mutsvene ngaruonekwe mukunyaradza mhuri, munyaradza hama neshamwari. Torai mukana uno mweya mutsvene, mubate ushe pane chimwe nechimwe wamasimba ose chiri kuitwa panzvimbo ino. Zita renyu Baba ngarikuzwe masikati ano. Muri Mwari wanonzwa uye muri Mwari wanopindura. Torai mukana uno mweya mutsvene, mutipudze mberi uye murambe muchitinyaradza. Ndamata nekutenda ichisimudza zita renyu muzita raJesu. Amen and amen. Tinotenda kufunga mbeno kana pachimwe chimwe regai tiwane edu patingagara vana baba togonogara edu panze. Ndona kuti nguva inei nekuzara kwayo yose ndoda kuisiya kuna Pastor Mswaka vava nemanzwi vangataura kwatiri tichikamfotana. Then 7 o'clock nhasi manheru tichawana another main service pano. Testimonies ndonguva yatichazokupai. Mwari ngavakuitirei zvakanaka, Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei nyasha. Pastor Mswaka, over to you. Thank you very much. Shaida please. Thank you. Tinotenda kudzosimuyambo tinotikubatsira zvokushande zvakanaka. Vari kutorega kuridza aitaaaemagetsi saka nekuda kwekuti jenereta riri kuseri rakatoitwa kupemutswa, harina fuel, harina petrol. Saka zvinhu izvi zvinobva zvaremera moto uri kuuya. Saka tichakumbira dai paya pane plug yemagetsi kuti zvinhu izvi zviite zvakanaka. Panguva ino ndinoda kuti neurombo kumhuri yekwamwaengeni. Say my condolences to the family of Maengeni. Zvichida vamwe vangakadzike kuti sei taita vaviri. Tine hama dzedu from Zambia. We are going to have this service interpreted because of some other people from other countries. So vanofanirwawo kunzwa. So we are going to have it in 2 languages. Ndinoda kuti nditaure kwenguva pfupi nekuti service ichaitwa manheru
going to have just a short service just now. Murume akarara mbaumu ini ndakashanda naye South Africa. I went to the guy who is no more, Joshua Maengeni. He was a good man. Akanga ari munhu akanaka. He was a quiet man. Anga akazvinyararira zvake. Zvekuti ndinotoone zvinhu kana kuti zvandinogona kunongedza kuti dai asiri Maengeni ichidai chisipo. I have things which I have in my possession which I can point that I got them from Maengeni. Saka aive munhu akanaka. He was a very good gentleman. Panapa ndingangoda kutaura zvishoma nana. Bhaibheri shoko raMwari. The Bible says Kubhuku yaJob rinoti munhu akazvarwa nemukadzi A person born of a woman una mazuva mashomba, has limited days. anobuda seruva ndokufa. He withers like a flower. Bhaibheri rinobva rati munotarira munhu akadai muchinditongera here. The Bible says, look at such a person and judge me. Saka chinouraya hama dzangu hakusi kurwara, What kills a person is not being sick. asi chinouraya inguva. What kills a person is time. Mandaive nemurume anonzi Joshua muSouth Africa. Joshua in South Africa, Akarwara, he fell sick akaenda muchipatara, and he was admitted in hospital. akaitwa He operation. was operated on. Operation yaakaitwa That operation, kuitwa mapieces. it was a complex operation. Zvekuti taiti tichipinda muchipatara, When we visited him in hospital, taibuda tichiti mangwana tinodzoka here. we were told, Asi but haana kufa he didn't die in hospital nekuti nguva yake yanga isati yakwana. because his time was not up. Asi watopora. When he was well, Alright. when he was well, Nguva yake yakwana. his time was up. Mwari vakamutora. God took him. Saka chinouraya hakusi kurwara, What kills a person is not sickness. chinouraya inguva. What kills a person is time. Izvozvi tiri pano ane panatopiwa chimuti. Right now as we are, someone's time is almost up. Pane watosirwa chimuti ende mazuva ano vanhu vari kungoenda. These days people are passing away. Unogona kutongokachidzwa nemate uri pano ukafa. You may chop on your and die. Zvekuti vaunofunga kuti vari kurwara vane mitswi vanotonobatwa maoko vari panhoo vachirwara. Those that are sick, you may leave them behind. Saka ndiri kuda kuedza kuudza hama dziri pano I want to tell you, friends, kuti zvakanaka kufa uchifira muna She. it is good to die and dying in Christ. Zvese zvatingazoita panapa Everything else that we may do, hazvichinje Joshua. it doesn't change Joshua. Chero tikada kupira Even if we, whatever we choose, hazvichachinja Joshua, it doesn't change Joshua. nekuti mabasa emunhu akaita Because what a person has done ari mupenyu ndoachamuteera. while he was still alive is what follows that person. Saka isisu tese panapa chero tikawirirana And we may agree, all of us here, kuti ngatiridze ngoma, that we may even beat the drums. ngatiite chivanhu. We may do traditional ceremonies. Zvese zvatingaite Everything that we may do,
Ashachinja Joshua. It's not going to change Joshua Nekuti akasarudzira nzira yake. because he chose his way. Hama dzangu mwaka watava chasara kunamata. Brethren, what is left is for us to worship God. Chero mukati machechi awanda. You may say there are so many churches. Ini ndiri kuti tanga yako yechokwadi tiuye ikoko. You may even start your own church and invite people. Nekuti chasara panyika kunamata. Because what is left is to worship God. Chero mukati denga hakuna. You may say there is no heaven. Kunamata kwakanaka. Worshiping God is good Nekuti unoziva nguva dzekuenda kumba. because you know the time to go home. Haugoche bhuru rese pabhawa. You won't even bribe the Kumba vana whole vachidya mbora. while your family is eating veggies. Saka vanhu vakati denga hakuna. Even if people say there is no heaven, Kunamata kwakangonaka. worshiping God is well. Kwakangonaka hama dzangu. Worshiping God is good Nekuti izvozvi because right now, nekuda kwekunamata because of worshiping, ndinotoziva kuti amai vangu vanoda shuga. I know that my mother requires Amai sugar. vangu vanoda blanketi. I know that my mother requires a blanket. Ndakasiyana naanonwa kamutoriro. I am different to someone who is a drunkard. Ndakasiyana naanonwa kambwa. I am different to an alcoholic. Saka kunamata So worshiping God kwakanaka. is very good. Chero mukati denga hakuna. Even if you say there is no heaven. Hallelujah. Amen. Iko zvino tine vana vechidiki. Right now we have got young people. I've got a privilege because I was born alone. I have got a privilege because I was born alone. Ndakaberekwa ndega mbama amai vangu. I'm the only one in my mother's house. But ndinotokunda akaberekwa ari 10. But I sometimes do more than what 10 children do. Nekuti ina amai vangu ndokuziva kuti kana tisavatumira shuga hapana vatumira. Because I know if I don't send something to my mother, there is no one who sends something. Asi akaberekwa ari 7. But those who were born 7 siblings, Vari kukondana kuchengeta chembere 1. they are struggling to look after their parents. Mubereko wavo ari kuchengetwa neZANU-PF. Their parents is being looked after by a political party. Ende vanhu vakutoziva kuti tsoka yamanhi ndeyapfuura nebaba. And people even recognize their footprints. Regai ndikutaurirei kunamata kwakanaka. Let me tell you, good Christianity, Kunamata kwakanaka. worshiping God is good. Saka chasara munyika ino ndechekunamata. What is left is for you and me to worship God. This guy was a good man. This man was a good man. Ndakaona sekuru Maingeni kuSouth Africa. I saw Sekuru Maingeni in South Africa. He is late now. Wayozona Joshua. Vakatisiya. Ndakaona Gogo Maingeni kuSouth Africa. Gogo Maingeni, I met her in South Africa. If I had the time, I could produce pictures. Ndine nguva ndayekutaridza mifananidzo. Ndichinayo. I still have them. Na Joshua tichitoenda kubichi na amai vake. With Joshua going with the mother to the beach. Izvozvo zvega. That alone. Chero akazorora mukomana uyu. Now that he has rested this man, Basa rake akaita. he has done his part. Chasara kunamata. What is left is to worship God. Ngandikutaurire hama dzangu chasara kunamata. Let me tell you, brethren, what is left is for us to worship God. Kuroya haugoni. Being a witch, you don't. Mushonga kana mudzi wemuremani kana mubanana hauna. You don't even have herbs. Chikwambo hauna. You don't even have goblins. Kusvikirwa hausvikirwe. You are not a spiritual medium. Wobva wati Jesu wacho hauna. And Jesus you don't have. Saka ani naani anosimudza mhepo kumusha kwenyu Anyone who raises evil spirits, inotanga nepauri. start with you. Saka chasara panyika kunamata. What is left is for you to worship God. Hello? Ina handisi kuchema, ndiri kucelebrate life yakararamwa zvakanaka. I'm not crying, I'm celebrating a life well lived. Ndataura naJoshua pavideo call. I was talking to video call while he was doing. Ndichiona akaiswa mapaipi And I achiti saw mfundisi and he would say, Pastor, rambai muchindinamatira. keep on praying
praying for me. Ndiye munhu afa aine kutenda. This is the man who was passed away with his faith. Murume anonzi Joshua. Joshua. Kunoku chete kuna vanhu vakanaka. Here they are good Kunoku people. zvako kuna vanhu vakanaka. Kuna imwe nzvimbo yandakambopasta There are places that I've passed through yandakaona vanhu vachiti munhu afa where I saw people when someone passes away, voenda pakofini vachiti they would go to the coffin and say, ugochengeta mhuri yako. look after your family. Ivo vachitora zvese zvaakashandira. They would take everything that he has worked for. Zvinofanirwa kuchengeta mhuri yacho. That we should keep the family. Votaurira afa And they would tell the dead person kuti ugochengeta mhuri that yako. you look after the dead, look after your family. Ivo vatora zvacho zvofanirwa kuchengeta mhuri. And they've taken everything that the person left. But kuno kune vanhu vakanaka But here we've got good people vasingaite izvozvo. who don't do that. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. May God do you well. Mwari akuropafadzei. May God bless you. Handisi kuparidza hangu. I'm not preaching for long. Zvinorwadza kuparadzana. It's painful to part. Joshua, Joshua, I loved this man. Daida murume uyu. I loved this couple. Daida muri. Vaiva vanhu vakanaka. They were good people. Nabamnini vake vari kupiko Jitiman. Baba Wayne vari kupi. Yeah. These guys, they were good people. This family, they were good. Mwari akuitirei zvakanaka. May God do you well. Tichange tiri tese We will be together kusvika tichiradza Joshua. until we send Joshua to the resting place. Saka ndoda kungoti kwamuri hama dzangu, I want to say to you all, ngatichemei netariro. we are mourning, but let's keep our hope. Egai ndibva ndaudza vanhu vari pano, Let me tell the people that are gathered here, hakuna amaundi yekuchema inorivhesa zvaitika. there is nothing will reverse. Handitarisire gogo maingeni kuzvirovera pasi. I don't look forward to Bogoma again beating himself to the ground of the wall. Handitarisire mukadzi wake kuzvirovera pasi. I don't anticipate that even the wife would Musachema zvekusara mane maside effects. don't Zvekuti tabva pano tinenge takukushanyirai kuchipatara. that will go and take it to the hospital. Hakuna amount yekuchema inochinja zvaitika. That changes what has happened. Saka chemai netariro. As we are grieving, keep the hope. Kana muchitoda dai tikabatana tose We may- timbire Joshua We may all agree and celebrate, tichicelebrata life yakararamwa zvakanaka. celebrating his life. Mwari akuitirei zvakanaka. May God do you well, Mufundisi, Pastor. ndinotenda ndofunga nemashoko iwaya With these few words, ngaakunyaradzei. may God comfort you. Mwari akuitirei zvakanaka. May God do you well. Mwari May akuropafadzei. God bless you. Ngatibatsiranei. Let us work together. Mwari akuitirei zvakanaka. May God do you well. Mune simba muropa raJesu. Terera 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 mune simba muropa raJesu. Oh, para Jesus. Terera mune simba muropa raJesu. Terera mune simba muropa raJesu. Oh, kana matimoni. Oh, kana vanoroya. Oh, kana
murume uyo aida Mwari. I want you us all to stand. Let's stand together. Yeah, do not musimuke Please, let's stand, let's all stand. We know kuti in AFM tine January unotinenge tichitsvaga Mwari anditika. We know some apart. Asi ndoda tumbosebera kuno. There is space in front of Kuchema you. kwakanaka kuimbira Joshua. How we can celebrate his life. Pastor, atitenderi vatendi. I don't allow Vanochema achitaura mashoko. Kuti chokwadi ndakabva ndazviziva vakangosvika sekuru vake dai vakanga asina kusvika mutende hacheme achikonzera confusion. Saka ndoda kuti tibatirane. Sebera yenyu kuno. Aiwa munesi uropara Jesu.